vagarage born vabereki vedu vakaramba mutumwa pabaradzanwa panasava apa mutumwa akuwaridza udzame hwedenga sabata zvaraida mitemo yaakaisa musangano akaisa mutemo panasave ndo paakaisa mutemo ipapo pacho pamaiti mhondoro dzinonongwa munasave ipapo ndo paakanisira mutemo mambo wangu achitonga nemhondoro dzepanyika achiisa mutemo panasave baba Johanne pabaradzanwa vabereki vedu vakati wakutaura zvisiri izvo hausiriwe wakutaura zvisiri zvawakambotaura vakuda kumuudza zvekuita vakuda kumudzosera kuti ataure zvaakambotaura zvaakataura sezvisi kana ndichiti chisi ndiri kutaura zvinenge vanhu vakapuwa chisi musangano kunzi kwemasvondo 3 ndanzi musatye nyama ivo vanenge vakatobata vachiti mutemo takatonzana Johanne sadye nyama hatipere tozombocha nyama vakutozviita permanent musangano iye paanoya kuti dyai nyama wanzo achinjo asi neJohanne ndozvavaida kutiitira panasave zvino mambo wangu akati aiwa itai tiona anosvika ezvavatangira kudzoka amuka futi adzoka futi is back adzoka futi avatangira kudzoka saka zvinonetsa zvinhu izvi zvinonetsa pakuti ukada kuteedzera vanhu haugone kufamba rwendo urwu runoda munhu anogona kumira nengirosi yake baitu nengirosi achitati varume ini it's either ndotenda kana kuti handitendi ndosvaka kunamata kwakaoma munhu uye akataura handiziva kuti mupashinyakare ndiani akati zvakaoma sekunamata munhu iyeye anga akapfekwa naGabriel wese munhu iyeye akataura statement rekuti varumeka zvakaoma sekunamata nekuti kunamata ndo pakunoomera ipapapa imbondiudzai varume kuti imboimagina varume kuti Abrahama baba vake patera baba vake patera ndiye akatozovanisa kudenga vachinamata zvifananidzo asi iye pavainamata zvifananidzo Abrahama airamba kuti hazvisiri izvizvi zvidhori baba zvamuda unamata izvi tinonamata Mwari mukuti uyu Mwari wamungunamata baba asiri patera nerudzi rwese achiti mwana uyu anotadza kuita zvemusha medu vachitomurwisa asi Abrahama ndiye anga right apari one out imboimagina varume kuti ana patera nemadzinza avo vakoma nevaningi nevekoba mukuru vekoba munini vese vakanga vachinamata zvidhori Abrahama ari one out achiti ra peroho raakaza achitenda kuna ra ari one out achitenda kuna ra achiti aewa ra ndichangamire ivo vese vachiti aiwa wakurasika vabereki vedu vanotonamata izvo zvidhori izvi ndozvinotichengeta ndo maso wedai ndo zvavakutotaura Abrahama zvitsa izvi pasi pano zvitsa izvi asi achitaura kuti sandiye Mwari anonamatwa kunonamatwa Mwari anenge rodzaka naRafero Abrahama ndiye akaimbira Rafero achiti hai spirio Rafero hai ndaAbrahama uyu wepakutanga aitenda ive Jesu mahari aitenda zvinonyengetesa denga Abrahama akava shamwari yaMwari zvinopasira ose arigone naye Abrahama ive shamwari yaMwari Abrahama ive shamwari ngatidzokere kunhoroondo yake aitosekwa nanatera nanapatera anababa wake nananahore anasekuru achiseka kuti une anochinja chinamato auda kuchinja chinamato hatigone kuita zvinhu zvisina kutaurwa nevakatumwa vakanwa mirisha vakanwa vakashongedza vanhu zvikanda vakauraya mwana mucheche kwadi gomo hatideri kuzvitaura musangano notita kuti tiri kuvashora but zvinovigwa zvese hazvitaurwe zvinhu zvese izvi zvinovigwa zvinhu zvese izvi kuti vakanwa mirisha vakateketa vanhu kudzosera kumudzimu kuti vakagurundaura usazondinetsa munzeve dzangu mwana wako ushu achiombera pakaomberwa zvemudzimu zvekuombera maoko zvese vachidzosera vanhu kumudzimu vakadzosera vanhu kumudzimu vakadisa vanhu mirisha vanhu vakadhakwa iva vanhu vatinonzi aiwa zvavakatumwa tichirambiswa kuti titeere baba Johanne aisva kana izwi rakati Afrika yose yemutuma mumwe chete tenzi baba Johanne Afrika yose wendimi dzose dzepasi wemarudzi ose epasi tsvimbo yeJerusarema paJorodhani rorumugwa ndiye baba Johanne ndiye anoteerwa nenyika vagomani vachiwere vanambia vaherero vanyanja vamampuruse vakikuyu veGhana vakikuyu veKenya vese vanototeera baba Johanne ndiye mutumwa wevanhu vatema iye akazivikanwa naQueen Elizabeth akati first black angel uyu first black angel hakuna munhu mutema akaita semunhu uyu paakatumwa munyika inei akatumirwa mapriesti ekuroma kunzi aiwa uyu hamungoenda kunomuona munototsanya vakaita mazuva 12 vachitsanya vasati vamuona vakamusvikira akati isa hatitaure English hatitaure shona totaura Latin zitaurai ndopindura akatanga kuvapindura nemudzimu unoera neLatin totokerwa baba Johanne isusu nevanhu vasina kugona kutaura kana Latin havana kana vhesi kana statement kana one reLatin ravakataura baba Johanne aitaura Latina baba Johanne aitaura Latina chiLatini chinopisa uchitaura zvekumhanya unoti paper unoti papyrus chiLatini unoti papyrus unoti paper
achicha kutamba nacho akapindura nemabhuru nelatini baba Johanne. Saka msakuri kwenda Joseph asvikira akomana rakati baba Johanne vanoyera moyo muchena wa Jesaya. Baba Johanne vanoyera yeye moyo muchena wa Jesaya. Baba Johanne vanoyera moyo muchena wa Jesa. Baba Johanne vanoyera moyo wa Yesu. Anakana one day akapurisa munhu fodya njudi dzefodya. Anakana one day akapurisa munhu fodya njudi yefodya. Anakana one day akaniusa munhu mirisha. Anakana one day akati vanhu ngavanopinda kumidzimu nekuuchira. Vabereki vedu vamwe vakauchira kuombera kuti guru ndoro vana vako ava usazondinetsa munzeve. Vashushwa nemudzimu kuti makatipromisa imi kuti muchatipa nhaka dzedu. Izvozvo vanhu venyu vakukutera vana vedu ava matisiya tiri mugwenga. Vachinyepera nyika kuti vari muzera umwe chete naJohani. Vakanga vachiudza vanhu kuti vari muzera umwe chete naJohani. Agnes vakapopota naIsaka kuti vemasvikiro magara umambo muchiri panyika. Isaka achipopota kuti hamuna muzera naJohani imi, muraridze maunzo imi, munofanira kutoti mupisirwe. Munopisirwa neiko? Munopisirwa nechipisiro purgatoria. Gabriel mambo ngoni dzakapfekana namhwati mukwatu naIsaka. Mupisirwa mombiya dzinobika mubiko mukovha waIsaka nekuti mune mapisirwa. Vakaramba vabereki vakaramba. Vakati takafanana naye tinotumwa takakwana vachinyaudza denga vasati vasvika pamuzereyo. Vanhu ivavo ndovanenge vachinzi netimu rekurasika iri rinorasa nyika iyi. Vakatumwa vanhu vamwari vakatumwa totongoita zvavakatumwa vakanowawa. Toteera vanhu vakanowawa here? Akana kutera vanhu vakanowawa. Musandiramidza vakakunowawa. Ndofanira kutonowawa ndototenga doro nchimwa. Because vakanowawa vakuru venya. Vakanowawa vakuru venya vakabika mirisha, vakabika yero vakuru venya. Vamuda kubvisa Johanne kuti vanhu vasateere Johanne. Johanne anakana one day akaniwisa vanhu wawa. A born to die created. Kuti created zvinotaura anakana mhaka kana one mhosva kuna Mwari. Akake basa akawarika rakakwana. Akabvisa vanhu kumidzimu. Ana midzimu yacho mukudza iti kuna matangira uyu anopisa. Kwatinobva patinoita mukwerera uye ndo varume vatinoratidzwa uyu kwaanobva watatadza kumupedza kumweya. Hatigone kutarisana naye uso. Anotyisa izwi mudzimu vatangira uchirespekta baba Johanne. Mudzimu wakarespekta baba Johanne. Anambobvera aombera vanhu vadzokere kumidzimu. Akatokatanura vanhu kumudzimu, akatobvisa vanhu kungororombe, kushangara, kunyanga, kuzvidhoma, kuhuroi, achipa vanhu rupawa. Ende munhu wese akapuwa ngirozi baba Johanne akafa achiteera baba Johanne cream. Haana kana problem. Anambobvera aenda kuhwawa kana kundudefodya. Akafa achirongedzwa kumweya. Gungwa iro. Todzidziswa isusu nhasi nevanhu vemuchishanu kuti musateere baba Johanne, teere vakatumwa vapiko. Kana takuti vateera takutoenda kundari. Nekuti pandori nezuva rakatoteerwa amikiri kundari nedombo shaa. Atori pandari vakatodzima ndudefodya. Zuva ravaimba dada naye Mose. Hativashore but tiri kutaura nachokwadi chete kuti munazoona type yemunhu hamuno disrespecta. You disrespect gungwa. Muchidada nechidziva chinenge chakabvondoka chine maramba chakabvondoka mvura chakabvondoka isinganwiwe. Muchiramba gungwa rine mvura chena. We have to respect baba Johanne varume kana muda kuti tive nekupenya. Ivo chaivo vabereki vati iwe Moses taakurasika ngatiteere Johanne kuZambia. Ndipo vakatopenyerwa nenyenyedzi. Payakazodora pamusoro pegomo. Vatodzokonoka mundangaro. Zvatakuti asiri ngatiteere baba Johanne. That statement rakapoti unyenyedzi wire pamberi pavo. Saka we cannot be told nonsense nezva baba Johanne vagrasbon. Hatigone kuudzwa nonsense nezva baba Johanne kana zvava noti munhu womuona ari pabhawa baba akabata mupedza akabata kana chingoto baba utaka kutaura kuti teerai Mwari zvinotizvira. Hatigone kuteera munhu agara pabhawa ari kumwa doro zvite. Kwaive kukonwa kwavabereki vedu ipo paye pakati pekudisrespecta, kutadza kukudza kwakaita Johanne, kutadza kukudza kwakaita Gabriel. Vachiti ndotumwa ndakakwana vachizisa muzero waJohanne vachinoombeka, vachibhabhatidza vanhu vachipera kufa. Pavaita maJorodhani nekuombeka vanhu vaifa. Ndo vanhu vari kunzi vanhu ivava vakatumwa. Pasikataurwe Johanne more than vakatumwa ivava. Vakatumwa iko chavakanyatsotumwa chavakanyatsotumwa. Chiko chavakanyatsotumwa kuti ombeka pakafa vana. Saka chii chavakanyatsotaurire chavakatumwa. Bosi pakada kuti ombeka pakafa vana uchimidzi Jorodhani rasiri ravo. Vakatumwa iyi. Chii chavakanyatsotumwa? Kutiendesa kudoro here? Kutiendesa kudzosera kumidzimu here? Kuramba kuti vakatumwa kuramba baba Johanne here? Tiudzei chavakanyatsotumwa. Varume pana baba Johanne apa.
ane ami yake yakasimba motosimba varume motokwinya tinovakudza zvedu kuti vakamutsinhira panyamwera vaifana kuti vamutsinhira pepe vomuombera ka ovapa kuyera sezvakaitwa naManuel pamhiri pegungwa akamupfugamira akamuombera akamurespekta apedza kumurespekta akabhabhatidzwa mujorodhani musangano rababa Johanne reweden espa iye akazonovhura rake sangano repriden mujerusarema kanzi nengerozi priden jerusalema hai murumbwana pamhiri pegungwa akapasa varume Manuel pamhiri pegungwa akapasa varume ndokufoiri kuno mubereki wedu akafera akapopoterwa naJakobo kumaswe ndozodeka kutuma here Manuel zvawakasiya waita musangano ndozodeka kutuma here akachema musodziso pamberi paJakobo achitaurwa zvinoviga so vanhu vatema tinoviga ndosaka muchora vanhu vatema mumisha medu umu noita kadhara kane zvikwambo kapedza musha wese kakagara panhamo so kane kachikonzi kachiomberwa ndo zvinoitwa muvatema murudzi rwedu so tinorespekta nonsense so nemunhu auraya zvinhu ndiye anenge achikudzwa so pamusha pazvinhu patu tibude pachena aka kadhara ndimudhara wedu but wakatipedza kamudhara aka nezvikwambo zvako we cannot say that ndopanodiriwo varungu manje varungu havakujaidze baba zvina basa kuti ndiwani if ni uri president kuvarungu unotaura kunzi yaini idiot uri president unotaura kunzi irisasikami uri president varungu ipapo vanoerako mani dai taidarowo kuvatema pamwe taifamba unoona mambo irija vasorwa anenge achisorwa nemapostori vanoteera vaprofiti vakapunzwa naye munhu akatariswa so point blank so kunzi head bone munobati b ari pamwe vakomana kana munhu anopunza munhu ari pamwe vakomana zvimwe zvinhu ityaiwo zvimwe zvinhu agaraji bone amavaudzawo here vatema ava kuti vanyumwe zvimwe zvinhu tiri parushangapa so munhu achitendereka chizeso achitarisana naMatias Amatias kuti zi unoziva Amatias vaya havasi vaprofita vanhasi Amatias vakatamba matarana naJames naFilipi Amatias vakatamba matarana naJakobo haasi muprofita wanhasi Matias muprofita akatamba matarana naJakobo but mambo wangu aiziya achimutarisa sofa head bone munovati zi vesana Benard vanaChristopher vachitariswa nendimi so vachinyarara saka inini manje nini ndiri munhu anoita recollection and ane respect mai because what I do is I go back noni mambo wangu ati kana uchida kugona tangira pafoundation I go back ndotanga kurespecta ndichiona kuti Matias akatamba matarana naJakobo Matias akatamba matarana naJakobo varume naJakobo vakarwisa naManuel vakakurira kani aJakobo vakatonhodza Mozisi naManuel panyamweda vakazorora Manuel asi angazonokuseka naye asi akazorodzwa naJakobo anaJakobo ona naMatias ivavo vorespekta ngoni idzo dzidzi iwe zvako wawana kabasa muSouth Africa utambira kuti maranzi iwe woda kutanga kutishorera mambo Irija agaraji bones vanotipa kutaura vakomana vanotipa kutaura inguva kamakore tichinamata dare makore vabereki vavana vaJojo vakachema musodzi pamupandira mambo wangu wodzova matari aitakura pano kaso paBhabhirona so kuti kune gomo remupata werima rakatambudza paSamaria mazuva imbwa magomane mupata herima akatambudza Samaria akatambudza Samaria mambo wangu orapanura kuti ndaona zishe so rekuSamaria rainge rine basa rekupamba maguta raenda kunana Kuti kunana Amati kunana Sefaravaimo rainopamba maguta so raitini vanhu ava raienda kuBhabhirona kuSefaravaimo kuKuti kuAmati ropamba maguta vounganidzwa vanhu ava vaisikuitisweko vanhu ava vaisikunamatiswa mwari womufananidzo wandakati mwari womufananidzo haana matwe ndiye mwari woTeriteki naMeriteki mwari waAnamerika ndinamereki mwari waSector Bennett mwari waSemgarinebo haana matwe munyika yavanhu vatema zvino ndiona muno muona vatema vari vaprofiti venyu so ndiona vanokuunganidza iso vachikunamatisa idze mwari womufananidzo zvino ndadze mwari uyu haana matwe vakomana unana Jojo so nana Ishumairi kumamuriwa musodzi kuti sei vaichema musodzi vaiona kuti zwi rafanana nezwi raitaura pana naArisidhia naJakobo saka vairangarira dzimwe nhau dzinenge dzambotauriswa kumashure uku naArisidhia voranganisa vobva vanunganisa ngirozi Jehovha zvabatana nhau dzaizodhungana uone murume mukuru musodzi yakuti kuchema so George Mairos aipisa up Grudgebone George Mairos naAsanders vasatoenda kwamurewa kuGosheni vaitanga vatsanya mazuva 12 asi vekupiwa neizwi ekutya chete kuti akomana ndinonyadziswa nemasangano mabhazi ese andakadzoraya ndosonza ndina mweya naGeorge Mairos vaitsanya kuti apinde mamurewa ari papiki yekunasonzwa izwi riri pedyo kuita kuti kana woprofita haana kupotsa kwaanoita munhu baba akachemedza anaSanders vanambochemedza George vese anaMatias anaChristopher vanobvira vachemedza George Mairos vese varipo ava naShemi anaEfrem vakafa vanambobvira vachemedza George Mairos musodzi
mambo wangu akachemeza George Mairos musodzi kuti chu musodzi so kuchema musodzi so mambo wangu akutaura chinyanja tiri pampandira bwelani patsogole na mulungu tipembele mulungu tisapita kumwamba aswicha munhu akaberekwa kuchiweshe uku akutaura chinyanja vakomana ndoshorerwa izwi rakadaro nemazisasi kamaya garage bond kana ndikatosara ndiri one out I don't give a tinkerscas. Unoona maspiritual income poops akawanda musangano rababa Johanne baba garage bond ini na remnants kiti nyika tunati maspiritual income poops chivo mutaura yakati madzunga adzungaira vanotaura zviprofiti nezvitsananguro zvisingasvike zvivimbiso zvisingasvike ende tinovaona mbeu unoiona nebabasa ayo ukaona munhu achiti anenge achiti mwari ari kupindira vakadzi vevanhu mwari pasangano pavo paruziderechekubudera vachichinjana vakadzi vachichinjana zvirwere vachichinjana vakadzi wozowana simba rekutuka vane vaguta unoziva vakaguta nyemba kavanotaura kwavasina kuswera ukaona munhu anopindira mukadzi wemunhu so hapana kana mwari wese haanotaura mutauri wenzira asasiri mufambi wayo ini mambo wangu ndine 23 to 24 years ndichifamba naye handina kana one day randakambomutonga nyaya dzevakadzi vevanhu never not even one day ndinotokwanisa kungotaura nhau dzake kuti akataura chiputikezi tiri pamupandira achimba vamushirezare espiritudo santo adveri hanzi vasezuru mukandiramba ndinonotaura nevamozambiki ndichataura murewane gomo nedomboshava kudzamara ndasvika chipunga bhera vamushirezare espiritudo santo adveri aswicha mwana akaberekwa kuchiwesha akutaura chiputikezi munhu haunyumwe unokuramba uri zidzunga rakasindimara moyo ende chinorwadza baba garage bond type yevanhu sindimara moyo tumwe tuvana tuduku tune mukaka pamhuno kamwana kadukuduku kakazvarwa musi uno ka 92 91 ka 89 kanosindimara moyo kutonge kadhara kachembereke pamusha kane zvikwambo kakasindimara kane midzi nezvi unosindimara moyo ngechembere mwana mudiki augone kunyeveruka ajojo vakati flexible pamatare tinotera Elijah baba anotaura ndimi dzose dzepasi saka uchiona akabata chiputikezi anochirapanuka akabata chinyanja anorapanuka akabata chilatina anorapanuka ezvakataura chigiriki musuno achiti ndanzwa pistis achiti gramarin fidesi anga anhonga chigiriki achiti ndanzwa Sofia aine bhuku reshona ndanzwa Hegeta aine bhuku rechijudha ranga achiti heresite verezit achitaura chijudha achita nebhuku rechijudha akataura umambo waodheni achita nebhuku reenglish ranga achiti I am friends where I redirector anotaura malanguage ose ndiJohanne wendimi dzose dzepasi wemarudzi ose epasi